engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Domestic interlock, domestic dog bone, industrial interlock, and cement bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Makadi muri Zimbabwe ndinokuchingamidzai pano pa Sly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wekwamupurwa kana kuti Sokostina, ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu Ngatidzifambireyi, chirongwa chatinoya nacho zuva nezuva tichitaura nyaya dzakasiyana siyana. Muchirongwa ichi kune vachangotanga kutionawo nhasi, chirongwa chatinotaura nyaya dzatinenge takafambira, kungava kumajeri, kungava kumatare, kwakasiyana siyana. Hatingoite chete nyaya dzedu pano pa Sly Media, tinoita futi nenyaya dzinenge dzichitaurika pa social media dzinotrenda, idzo nyaya dzamunotaura makuseniseni muri pachibhorani kana kuti pa WhatsApp penyu makagara mumagroups menyu kuti wambonzwa here zviri kutaurwa nhasi. Ndidzo nyaya dzatinenge tinadzo pano. Chinangwa chechirongwa ichi chechida kuti imimi nesu tuwane mukana wokutaurirana, tichiziva kuti tadzidzewo panyaya yakati yatinenge taita, uyezve kuti chiwo chingadzidzisike mumagariro nemararamiro edu, nekuti tiri vanhu tinenge tida kuziva kuti aiwa una zvakaita ngana zviya akanga akanganisa, inorega ndichidzidzawo kubva pane izvozvo. Saka nhasi pachirongwa chedu handisi kufamba ndega, ndiri kufambawo naKundai. Kazhinji kacho kana mukateerera chirongwa zvedu izvo tinenge tichingomutenda aripo pakamera, arikoko kutechnical, asi nhasi ari pano muchinyatsoonawo fesi yake kuti anombonzi Kundai wacho ndiani. Saka Kundai, sangana nevadiwa vatariri panguva ino. Thank you so much, Pela. Makadi vadiwa vatariri veSly Media. Kufara kuva pano nhasi. Ndakagara pachigaro chaashorai namukanya asa una zvinonzi iwo nhasi ndiwo uripo. Saka tida kuti timbotaura nyaya dzatitanga chitsanangura muzuva ranhasi pano pa Sly Media. Saka nhasi ndine nyaya yandinayo. Nyaya toda kutaurana inyaya yaElder vemwe chechi hombe, asi Elder vazonge vasangana nenyaya dzekuti vari kunzi iwo vari kuti gore mukadzi tiwanzonzwa kunzi gore mwana, asi vari kuita gore mukadzi. Ende kusha kuti mari yekurora vari kuiwana kupi nemaomero akaita zvinhu asikana. Mumwe ari kuwana mari yekuti anorora mukadzi uyu achisiya, tiwanzonzwa kuti munhu anongotora kamumwe ogara naye, asi ava vari kutorora Elder ava vakaniwo vakatosiya. Chikunakidza panyaya yawo ndechekuti mukadzi akauya achiita Kundai, mukadzi akauya achiita dheko pabhedhe remukadzi wavo, ndiye mukadzi wavo kanorora. Ndo pane nyaya tinenge tichizoparura nyaya nhasi. Uye zvakare imwe nyaya tinayo yechipiri inyaya yekuti celebrity redu Madam Boss vakanotimirira kuBET Awards iko kumhiri kwemakungwa. Asi ndofunga pane nyaya yakawanda iri kutaurika pakuenda kwakaita Madam Boss. Inini I'm very proud kuti vatowana mukana wokuenda ikoko wangu hazvizi nyore kutotadza kuona mukana wokuenda pamanama awards, asi ivo vakaenda kuBET. Asi pane nyaya tinge tichizotsanangura iri kuitika around kuenda kwavo kuBET, nekuzenge vachinzi vanga vachikumbira maselfie. Zimbabweans abita. Saka ndidzo nyaya dzatinge tichitaura nhasi. Satapinda munyaya yedu Kundai, kazhinji kacho panapa iwewe sajournalist wedu ndiwo unoenda uchiita nyaya kumachifuku. Tinechinzwa nyaya dzekunzi vakadzi vari kuti murume haachandipi bonde dzakawanda. Saka hatizive kuti wiki ino iri paYouTube pedu pane nyaya dzipi dzekumachifu idzodzo. Ndizvozvo Pela. Kumachifu kunovhurwa hombe, vanenge vachivhura hombe right. Ndine nyaya yandakanoita kwaChief Bushu last week iyo iripo paYouTube pedu, nyaya yavana mukurungai vakawanikidzwa musango vachiita bonde. Aminoti unoiona sei Pela? Kana uchiti mukurungai mukurungai zvinoreva kuti iwewe mwanakomana wako handiti
nemwanasikana wangu vobva varoorana handiti then inini ndochidanana nemurume wako. ndiri kundazvibata ndoda kunyatsobvunza kuti chinenge chichiitika mupfungwa dzevanhu ava kuti ukama vanenge vasingaumboconsidere vachiita zvinhu zvavo izvi. I think kuti vanhu vanenge vasingaconsider, vanhu vakungokudza bota pela. I don't know kuti chichiri kuitika muvanhu. Zvinhu zvinotoshamisa, vakatobhadhariswa chinonzi chimina kuti makuna hazvifane kunge zvakadaro, hakuna zvinhu zvakadaro because vanenge vachitonzi vakarara vese paukama. Vane paukama. Saka wakatobviswa, kune mombe inobviswa inonzi yechimina kana tiri kwa Chief Bush ikoko. Hanya iyo iri kupisa, vadiwa vatariri. Endai pa YouTube pedu munoiona. Musoro wenyaya wakanziwo vana mukurungai vowanikwa vachikurungana musango. Alright, instead vakukurungana ana mukurungai vari kukurungana musango. Alright, iripo pa YouTube pedu. Pane imwe here uri kuti vanoona vadiwa vatariri? Pane imwe regaende kupei. Then kubva kwauyawo imwe yatakanosangana nayo kwa Chief Bush zvekare. Nyaya yakambobuda. Ayo, pane yemukadzi akawanikwa achidyiwa bota pasowe. Alright, pasowe apa munhu wanga kuzodyana na bota sei pasowe? Amai ava vanga vatori nemurume. I think kuti vanga vaine boyfriend. Vaine boyfriend yavo inonamatiwo pasowe ipapo, but boyfriend itonzi mutungamiri wesowe. Saka nyaya yakatozobuda, baba vari kumba vakutozodedzwa kunzi mukadzi wenyu awanikwa akarara musango achitodyiwa bota paya. Kwa Bushu kunovhurwa hombe dzingori nyaya dzebota nechihure yame. Chief Bushu vakutonzi chief emabhishu comment section because nyaya dzacho ndedzebonde dzega dzega. Alright, ndofunga ndiyo nyaya iri kutaurwa naKundai kuti inini nyaya dzebonde idzi nenyaya dzekuti kumachechi unoziva kuti ndiri kuona sekuti vanhu maitiro avakuita vakurerutsa chinamato. Vanhu vari kurerutsa kunamata, vari kurerutsa machechi nekuti karespect kaike kuti munhu memashaya imwe nzvimbo here yekuitira zvinhu. Saka ndonyaya yakafanana neyatinayo nhasi yo yekuona kuti machechi macho imomo ndo maakuitika makuna anenge achiitika. Ndofunga soja love akazombembaso ngekuti mumachechi ndofunga ndisoja love kana kuti ndiani akati mumachechi imomo maakuwanikwa mbavha varoi nechi vanhu vari kurerutsa kunamata Kundai. Saka ndidzo nyaya vadiwa vatariri dziri pa YouTube endai munoona dzinenge dzichikavhwa nemusikana anofamba kusvika kuna rusape kwese uku kuti akunzire nyaya. Tinokutenda Kundai. Ndichidzoka zvakare pachirongwa chedu satapinda munyaya yanhasi. Ndinofunga everyday tinotaura nyaya winter video advertising promotion pano pa Sly Media TV. Saka zvinoitika ndezvekuti you pay only $20 for your 30-second video advert and let it play once or more for 5 days on YouTube with 291,000 subscribers, Facebook and 360 followers, and TikTok with 53K followers. Saka ndiri kuti inini vadiwa vatariri uyai muadvertise papromotion iyoyi nekuti toona kuti winter yakutopera. Uyai muadvertise, unouya nemavideos ako ari 5, that's $100. And pese patinoita mastories atinoita ayaya tinenge tichiisa advert yako. Une mukana wekuti vanhu vakawanda vanenge vachiona project yako. Ukangogara naye mumba hatingambozive kuti aiwaka iwe unokuya dovi rinonaka, iwe unosona hembe dzakanaka, iwe unozogadza zvakati nezvakati, vanhu vakawanda vanenge vachiona. Saka ndio winter video advertising promotion. Ngatimanyisei tweet advertise nekuti ukangogara hapana anomboziva. Saka I thank you so much again. Ndoda kutendawo nenyaya yekuti chirongwa chedu ichi tiri kuona kuti mukuramba muchichiona, mukuramba muchifollowa. Musaregedze kusendawo link kune hama dzenyu nekuda kwechirongwa Ngatidzifambireyi, and also nyaya yekulike nekufollowa nekusubscribe kuti musasiwe nechirongwa ichochi. Saka nhasi takuda kupinda munyaya yedu. Nyaya yedu yatinayo nhasi iyi Kundai, nyaya yekuti iyo eudhava chinoitika panyaya ndechekuti eudha vanga vane mudzimai wavo vanga wachinga wakagarisana naye ndokubva pazoitwa
birthday here ndofunga rakati hatizivi kuti ndiani akadedza mukadzi uyu kuzoitira amai birthday. Unonyatsona kuti pazvaitwa zvanga zvichinhu chakanaka ranga ri birthday ramai ndokumukadzi uyu ndokubva adedzwa kwakutoita dheko zvese asi chazosvika nhasi chinzwa kuti mukadzi wedheko uya andika ndiye akazororana nababa ava weekend yatapfuura chisingazive kuti vaviri ava vakatanga kudanana padheko apa here kana kuti vakanga vachizivana here. Inini ndoda kufunga kuti tomboti baba ndo vadedza mukadzi kuti pamwe murume akati ndine munhu wandinoziva tikati murume akadedza hatitange chimboti pamwe murume ndiye akadedza munhu wedheko. Unoti chine nyaya iyoyo? Nyaya yakaoma pela. Inini I think kuti zvishuwa baba ava ndo vakadedza munhu wedheko ende chiripo tichida kuziva zvekare kuti amai vedheko ava vanonamata muchechi imwe chete here nababa naamai. Ndo pane imwe nyaya kuti tingada kuti ini ndiri kuda kutoona kuti nyaya iyi tikaiparura nhasika tikagona kuzowana nhamba tombonyatsonogara pasi tonyatsodzifambira tinavo, asi tiri kuti nhasi nekuti amai vakazonyora tsamba yavo yavakanoisa paFacebook ndofunga vanga varwadziwa. Asi chiri kuitika ndechekuti mai ava mudzimai wechi3 andika mudzimai wechi3 baba vanga vambosiya mamwe madzimai 2. Unoti chine murume uyu? Ndikona vaka I think imhombwe chaiyo. Ungati imhombwe? Imhombwe because for munhu waelder muri muchechi uri munhu anotungamira vanhu haufaniri kunge uchiita zvekutora vakadzi kuchinja vakadzi kunge hembe kudaro kuti mangwana watora uyu mangwana watora uyu ko vanouyawo vachitsvaga counseling kwavo unovadzidzisa chii. Munhu anouya achiti baba murume wangu arindinetsa nechihure murume wangu ari kudai I think kuti vanotongopa advice kuti aiwa ndozvinoita varume. Alright, thank you so much Kundai, tinenge tichitsanangura. Rega ndimbomhoresa shamwari dzangu panapa vadiwa vatari kutiona Tambo Makuni anzi morning, Stefani Mbangwa morning pano, Nyasha Mpofu Shaveti ndo zvinofanira kuita murume chaiye. Tiri kudzoka kwauri Nyasha, da kuti unyatsotitsanangura kuti uri kuti chi. Pelagia Mukora, Good Morning TV hombe iri kurira ine simbi dzebasa, watching from South Africa. Thank you so much Pelagia. Leti muko oti mona Furanzi Patience Mafuta Sibanda ndileta ari kudedza vadedze. Thank you so much Leti vadedze hama dzako ngauye pano titaure nyaya. Perseverance Marangwanda hi andiweva Elder ngavadzore tsvimbo zvishwa Elder because panozo svika 2030 vamwe vanenge vachipo ivo vanenge vachingotora vachingotonga ivo vachingotora vakadzi. Pelagia Mukore, chihure chisina kana chikoro chemukadzi wekutora murume wemunhu apa wake murume akafa vari gete iye asipo. It's so sad. Rachel Tizvidza, good morning. Chifambi chisina kukwana icho. Ndio nyaya tinayo pano nhasi vadiwa vatari tiri kutaura nyaya yaElder ava kuti Elder vari kungotora vakadzi. Ngatidzoke zvedu munyaya yedu Kundai. Pataurwa nyaya pane vadiwa vatari vari kuona mucomment section pataurwa nyaya kuti pane chihure chihure chiri kuitika. Chihure chiri kuitika papi wose kuona kwako? Aiwa, chihure chitoripo pela nekuti I think kuti chazonyanyoita chihure nekuti munhu waelder munhu anoleader muchechi ende handizivi kuti havasi kugutsikana here elder ava kuti mangwana vatora uyu mangwana vatora uyu and then amaiwo ava vavekuzoisa paFacebook ava pavakaenda pamurume uyu vachiziva kuti akambotora vamwe vakadzi 2 vaifanira kugara vatongoziva kuti ndo game yemurume wave. Ndisati ndienda mberi ndofunga wati Elder ini ndinowanzobvunza mubvunzo iwoyo vadiwa vatari nemiwo vari kuona kana munhu munhu waMwari pane here ganda kana kuti ropa rimwe rinoiswa rekuti haachanzwawo zvatinonzwa isusu kana kuti ganda rake iri akabatwa hana zvaanonzwa here nekuti vamwe vanokuti Elder munhuwo kana kuti mufundisi munhuwo saka ndida kunzwisisa ipapo. But pela kana uchinge watozvipira kuti inini ndakuda kuve mutungamiri of course pane zvavanonzwa of course Elder munhu mufundisi
haufundisi munhu but wakufana kutozvidzora wakufana kutozvidzora pane zvimwe zvinhu kuti nini ka izvi ndatozvipira kuti izvi handichaita izvi zvechihure ndakutosiya nometa kuti ropa rangu rinombomhanya-mhanya kana ndotombonzwa kuti regai ndimbotestawo mumwe muchero but ukangofunga kuti nini I'm a leader ndinotungamira chechi ndotungamira vanhu izvozvo zvega zvinofanira kukudzora even iune mafeelings acho uri munhuwo but wakatosiyana nesu isu tiri muchechi makatosiyana saka isusu toti kana iwe wada zvekunamata chisiyana nezvakawanda kana ukuchiri vatendi tese tiri vatendi but iwe unofanira kunge uchizogona kunyatsoikunda vanogona kunyatsokuikunda ini ndikada kuziva vadiwa vatariri maviewers edu ari kuona newe kundai tingati babava vari kungoroora here vari kungoroora wrong move here tikatitaura chiti vari kungoroora vakadzi vasiri right chichi kunyatsokuti vari kumbonyatsotsvagei ende kuti chii chinogona kuita kuti murume aramba achingoti aroora mukadzi uyu osiya otora mumwe mukadzi at least vanga vari two baba vaka vazonyanyondiratidza chihure chavo ka pavazotora munhu akauya kuzoita dheko pabirthday remukadzi wavo because I want to believe kakunde kuti paipaitwa dheko paya panotori nerelationship yakabuildika vakadzi avari two ini ndobva ndatiwo asika sister ava vekuya kuzoita dheko instead yokuisa mabhaluma vanga vakutoona here vakutonavigeta sister vakatonakirwawo semarakirwa akaitwawo amai mufundisi amai mudhikona sister vakatodyirawo handizive kuti mudhikona ava vanonyatsotaura masasa api paya pavanenge vachinyinga vakadzi vese I don't know but zviriko hanzi natawanda mzelenki muchaita muchindiregererawo vadiwa vatariri mamwe masenemu kana ari nechimwe chirudzi chiya ndinogona kusamataura asi ndenge ndisingadi kukanganisa senemu yako so just a disclaimer forgive me ndisati ndatotadza hanzi natawanda mzelenki hakuna euda hure munze kuno timulunyise handizive kuti arida kuedza kuti chindebere ndifunga chindebere chaari kutaura kuti ngaaunze kuno zveshuwa indiri kuona sekuti apa pakapa hapana zveueuda because mukadzi wekutanga mukadzi wechipiri mukadzi wechi3 wakuzonotora wechi4 inini ndida kumbosiyawo mudhikoni mudhikoni ndiri kudzoka kwavari ndiri kuti sisi vedheko ini ndakuziva kuti idzimba dzingani dzavakapinda vachiita madheko aya hakuna vatoona kana here rekodhi handifunga apa vazohwina kuti vazotora sisi vedheko ava kutaura kuno ndo vakachata last week nekuti kuna mukadzi uyo akunyora statement kuisa pafacebook ka akanga arwadziwa saka ava vakatonororwa ende eudaka havazeze kuroora kundai vanomhanya unoziva kuti ndikanyatsofunga kuti dhola chairi kuti uri wanika ndochoti iwo mari yacho vari kuiwana kupi kundai pelaka zvemari muchechimu vanhu vanenge vachibvisabvisa mariwo pamwe vakangonzi tinodhoneta mari kuti eudha vedu vaite zvavari kuda kuita zvinoitika mumachechi izvozvo pane statement randakambonzwa rinogara chitaurwa kunzi munhu haatorwe anoenda ega in this case kune vamwe vari kuti eudha havana kutorwa vakaenda vega tingati sisi vedheko ava vakatora murume kuti murume munhu akaenda ega I think kuti sisi vedheko havana kutora murume akaenda asi chakaendesa murume ndochatiri kuziva manje ndochatiri kuziva asi murume uyu anitori netsika yekuenda ndokwake haazeze ende haasi kuzomira maonero angu pela haasi kuzomira acharamba achingodaro kuchazoitwa birthday rasisi vedheko ivavava koyewo mumwe achaita dheko kana wecatering ovaenda zvakare tsika yavo I think kuti euda vaka kuchechi ikoko vanofanira kutoti vaongororwe watobviswa pachigaro ngavambomira ini ndiri kuti sisi vedheko ava dai vari vamwe varegedza kuva comfortable nekuti shiri nemuririro wayo ka ekunda yairegedza zvavatora kuchaya munhu wedheko asi ndoda kumboziva kuti chii chinozorwadza pakutorwa kwemunhu wakatorerwawo mumwe sevakadzi chirwadziwa nekundai because ndevechitrika pane comment yandida kuverenga comment ndakaionawo painstagram kuti nyaya iri kutrenda pane mumwe handizive kuti ane ukama here neakatorerwawo chinumber 2 saka uyu ari kuti
Lorraine ari paInstagram hanzi ma1 ake ekubvutirana ma1 ekubvutirana varume atanga tikati gare yedu ngatiyeuchidzane kuti murume imbwa isingabike kana afunga kuwacha anongowacha kunenge kwamerera mwoyo wake mwoyo muti guys ndokupera kwemashoko angu. Let's keep our broken hearted sister in our prayers though nonetheless. Unoti chini commenting? Munhu I think kuti zvinorwadza hazvo but ndochokwadi pela ndochokwadi varume ipwere varume ipwere saka ndozvine zvitaurwa zvacho zvekuti varume ipwere munhu wekuti varume vanhu wekuti vanongovarayirwa like vanovaraidzwa nezvinhu zvisina basa zvekuti handizi hangoti sister vedheko vachi chavakanyanyoitira dhikona but varume kana achinge afunga kuda kuenda zvake hapana zvaunogona kuita pe kana afunga kuda kuenda hapana zvaunokwanisa kuita. Murume akatongoti kuti izvezvi ndakutoda sister pela ndo vandakutoda kuroora ndo zvaanenge atoda hapana zvatingaite zvotaurwa nemusikana nemukomenti yawaverenga iyoyo kuti varume ngatidzidze kuti varume imbwa. I think it's true varume imbwa zveshu ameno varume murimo mucomment section murimo here umo ndimi umwe akazotandai varume makasangana varume ikoko batidzai petro mupise mupise inenge zvandiri kutaura kuti iwo mazuva ano ndo zvaakuita kuti even mamarriages vanhu vachakoshese chinonzi wanano nekuti kana pachidai so pekuti munhu anongomuka makuseni akatokuramba unonzwa vanhu vakawanda vachitaura kuti toteshwa ndinza kupa mukana vanhu vakawanda vanotaura vachiti aiwa inini hangu ndege ndiite mwana wangu ndigare. It's true because unoziva kuti kana zvadai so ndo patinotipo zvazvinodai pamuti munyoro kuzoti wakaoma ukaona munhu wadhikoni kana kuti pastor vachidai kokuzotove vedu isusu anangana tingavamise here hativamisi asi unogona kutoshamisika ngana akato bozi kune inini kundai ndinogara kutaura kuti I believe there are still good men and women out there. Kune vanhu zveshuwa vatochembedzana nevanhu vavo asi nyaya yekutiwo generation manguva yatakurarama vanhu havachakoshesi pipanolo ndofunga handizoti tatosvika here pakanhu neshoko raMwari rudo revazhinji ruchatonhora vokuti variko pelaka I think ana amai vedu ndo vari kutochembedzana in this day in this day and age hakusisina rudo kunze uku ndo zvandambokudza kuti zvazvinodai pamuti munyoro hapana pela hapana kwatiri kuenda varume dai vatofa zvavo tazorora. Alright, pane nhau yekuti ivo hatisi kuziva kuti tsataenda kuna sisi vedhiko amai vanga vachiri mumba yekunyora tsamba hatizivi kuti vakatora sei baba vakubva asi ndine imwe comment yandakasangana nayo zvakare amai shosho kuInstagram about nyaya iyi ndonge ndikuda kuti uzonzwa mukomenti hana amai shosho karma means what goes around comes around she's now getting a taste of her own medicine ka ndikoko ini hangu ndinoti wanzwa butter stock majarini chaiyo. Don't try to justify yourself where you're not also dating shepherd while you were still married to my sister. My sister akasiwa suffering nevana 3 because of you. Akadzingwa mumba kunogara mu 1 room because of you. Wipe those crocodile tears and sit down. She said something, that word, I can't read it out. You deserve everything and more that's coming to you. My husband could be. My sister suffered kuwonda ne fasting and praying Mwari haada kwesha. Saka from this comment you can pick kuti ihama yemudzimai wechipiri. Exactly. Ari kuti iye hanziwa zviwana. What do you have to say about this comment? Ndafara pela kuti wawana ndafara kuti waona comment yo right now katati ngotaura assumptions tisiri kunyatsoziva kuti chii chakakonzera kuti mawiro akatiita amai ava vazosiwa vakauyawo sezvo wanga wambotaura kuti papa ine vakadzi 2 right and it's true amai ava kava she deserves it kana ivo vakatoendawo pamukadzi pavakatoenda vachisafisa mumwe mukadzi vakatosafisawo mumwe mukadzi vachienda vachinotora vakatotorerawo munhu murume wake
handiti iwo bva waroora saka chazonyanyorwadza apa chii nekuti iye akangoitawo the same akatoroka iwo wechinumber 2 hatisi kuziva takatorera sei wekutanga futi andoona kutorerana nekutorerana saka ngatirege kurwadzikana uchibva waenda pasocial media woti wakunyora wakukanganwa kuti iwe nezuro ndowakatotorerawo mumwewo murume wake ukamusiya achichema vana vachisafa handiti iwe uchifara ndizvo vadiwa vataririka chinoitika ndechekuti paunenge uchiita zvinhu zvako iwewe unokanganwawo kuti uri munhu zvinozoitika kwauri nekuti tiri kuona kuti isusu paunenge uchitorawo mumwe ndiko zvanditoa kuti nini hangu sisi vedheko ndikaona mukanaka ndogona vaudza kuti shamwari yangu don't feel comfortable because unogona kumuka iwo haugoni here kutsvagawo wako asi vamwe vanotanzi varume vashoma saka rega ndiite ndichiverenga macomments ari panapa aiwa ndikudzoka munhu ngaatsvage wake tsvaga wako. Lazarus Magomba, welcome. Anenge achiita munyama wokusangana nevanhu vasiri his match. Take that. Ari kuedza kuti baba saka watosvika ku10 here. Cherry Mbaiwa, thank you for joining. Tinokoshesa marriage sei varume vacharoora takungogara mahara. Tinokoshesa sei marriage varume havacharoora. Munhu akungoenda mazuvano unoona munhu akutanzi just stay in. Tungogara zvedu hapasina kukoshesa kwekuroorwa kuya saka iwo munhu chinongoyo izi haambo haachivhaliwe plus takuzvishandira. That's Cherry ari kuzvishandira. Francis Baureni, thank you for joining us. I think you guys should do a thorough background checks of one maive hotsotso vanova a third wife wababa avo meaning vakatochemedzawo mumwe mukadzi wavakatorera murume erida hours disciplinary processes etc mudikoni kuti vanhu ava vanombori vatendi vechechi iyoyo here. Exactly. Mouya nema-facts chaiwo zvamuri kutaura and analyze as many gaps and misinformations. Thank you so much, Francis Bauren. Nozvatataura kuti pekutanga we would really want to actually sit down tichinzwisisawo kuti zvinhu zveshova vatendere, but for today we're just discussing nekuti inyaya dziri kuitika in our society kundai asi kuitika muchechi chete zviri kuitika kwakawanda. That's the way we're trying to discuss. As for this one, Francis Bauren, we will try to find out kuti chii chakanyatsoitika. Jimmy Virimai, morning, watching you from Pretoria. Hi Jimmy. Then Rachel Sisimeli Diaries live muye pano ari kudedza vamwe vake saka ngatirambei tichiona ndonyaya tinayo panapa nhasi ya elder ava of a certain church or a big church yekunziwo vari kutora vakadzi vachisiya ameno anzi vatungamiriri vemachechi ndo imwe nyaya kunetsa kuti vatungamiriri vemachechi vari kusanganisa zvinhu ngavamire pachokwadi kana toita zvechechi kana takuda kumhanzana hedu nana sisi Dori tomhanzana nana sisi Dori saka panguva ino like tawana mukana wofuti yekumbobvunzawo ivo vacho vemachechi ivavo vanoita zvemachechi ava kuti vanoti chiwo nenyaya iyoyi yekuti elder vari kungotora vakadzi muchechi imomo saka regai tinzwe. This is Bishop S Mupurwa wekuchurch United Pentecostal Ministries saka vapowo pfungwa dzavo pamusoro penyaya regai tere tinzwe. All right, good morning. On the issue of marriage and divorce, as a bishop, I would want to use the Bible as the reference. Kana taakutaura nyaya dzekuwanano nedzekudambura wanano hakuna imwe reference kunze kwebhaibheri. Saka tichitaura nezvamusoro pewanano, I can quote a few scriptures here from Matthew chapter 19. Issue yakatoadresswa naJesu iyoyo kunze no kare Moses aiti munopa vanhu magwaro kana ngopuro whatever kana makuda kuvasiya, but Jesu anozoya kuti zvakazvisiri pakutanga. I'll read from the message version, Matthew chapter 19. Jesus said, verse
8 provided for divorce as a concession to your hard-heartedness, but is not part of God's original plan. I'm holding you to the original plan and holding you liable for adultery if you divorce your faithful wife and then marry someone else. I make an exception in cases where the spouse has committed adultery. So from this passage of scripture, the only reason why you can divorce your wife is when she has committed adultery. This is Jesus addressing this issue here, divorce, is raised by the Jews because they were quoting the Old Testament when Moses used to say, you can divorce your wife. But now in the New Testament, you find that God hates divorce. According to the book of Hebrews, again, marriage is honorable. God honors marriage. And I know the marriage is between husband and wife. Now, kana uine chigaro mchechi, uri kutungamirira mchechi, uine chigaro from being a bishop, a deacon, an elder, there are qualifications if you are in church and holding a leadership position. Zvinotarisirwa kuti unge uri munhu anenge achilida by example. Zvekuti kunyaya dzemarriage hauzotenderwi kungotora vakadzi uchisiya uchitora vakadzi uchisiya iwe uri mutungamiriri, hazvizotenderwi neshoko raMwari. Kana wafunga kutora mumwe mukadzi maybe wadivorsa watora mumwe wadi chibva pachigaro chekutungamirira muchechi hamutungamirirwe nemhombwe. Mhombwe hadzibvumirwe. Another version zvakare inoti illicit sex. Ukaona munhu anongotora mukadzi achisiya achitora vakadzi uchisiya, you are now involved in illicit sex. And the illicit sex pachayo, it's a sin. You cannot just be committing fornication and adultery as you wish. So Hebrews chapter 13, right? Honor marriage and guard the sacredness of sexual intimacy between wife and husband. God draws a firm line against casual and illicit sex. Saka izvozvo zvinotoreva kuti hauchave nechigaro muchechi, munhu ngaatodhimotwe. Chechi, vakuru vechechi ngavatodhile nenyaya iyoyo ipapo hakuna kwainomboenda paanongosiya mukadzi achitora mumwe mukadzi. Basa kana riri elder kana riri bishop rechi ngaritopere ipapo. Munhu iye haatenderwi kutozombomira achidzidzisa nekuti anoseta a very bad precedence kuchurch. That's my comment as a bishop. Haubvumirwi. Hazvi zvinhu zvaunongoita nekuti uri kuda kuzviita. Chigaro chauinacho muchechicho ndo chinotokutonga kuti usaite izvozvo, ugare nemukadzi wako. Saka nyaya yekutora nekusiya nekutaura uchiita sei uchirwadzisa vanhu uchidi ayo leadership iyoyo yechechi iyoyo ine munhu akadaro ngaitogare pasi, fired immediately. Hapana imwe disciplinary action inopfuura kumudzinga basa munhu iyeye oita ordinary member of the church. Kana achitobvira ngaadzingwa muchechi imomo nokuti anoseta futi bad precedence kune vamwe vanhu vari kuona. That's my comment on nyaya dzemarriage nedivorce. Ndiyo nyaya yatanga tinayo kundai ava ndi bishop S Mpurwa vari kutaurawo kuti aiwaka kana ivo elder vanga vafunga zvavo kutora madzimai vavo vachisiyawo, hatisi kuvarambidza kuti vatore madzimai avo, asika ngavachigara pasi nekuti marriage havachakoshese marriage. I don't know, maybe you have something to comment about that. Aiwa, ndura machingodzokerera ipapo bishop vabva vaita zvakanaka kuti ndi bishop vataura zveshuwa. As a leader munhu anotungamira church it's not nice. It's not nice kuti ubva watora vakadzi vamwe unozova vana vesangano unovadzidzisa sei unovadzidzisa chii zveshuwa. I agree kuti kuchechi ikoko dai zvaibvira bishop anzani ndikona vabviswa pachigaro vagare zvavo mumabhenji. Vadiwa vatariri vari kutiona panguva ino, ana Rachel, ana Francis nemana Chari, kuti ini ndoda kuzobvunza Kundai kuti saka mukadzi uyu vari kuuya naye futi kuchechi iroko. Because kwangu chimbozikanwa Kundai, toti kwangu chizikanwa Pela akasiiwa, kwakazikanwa Tsitsi akasiiwa, kukazikanwa Kundai asiwa, kwakuya futi Charity. Saka ndiri kuti kuchechi uku vachange vachiita sei? Bishop anzani elder vava tombonyare Pela. I think kuti vanotoramba vachitoyawo chechi
ende semutungamiriri ka hapana vanotovaya kuchechi nevakadzi vavo ivavo mangwana vana Pela, mangwana vana Kundai, mangwana vana Shorai, vachingodaro zvavo vachitoya kuchechi. Hapana, like I don't know kuti vanhu why vasisatye, especially kana uri mutungamiriri kudai. So hauna kana nyadzi kuti nezuro ndandina nhengi ko vanhu vachati kudii pavachandiona ndina osho. Imwe nyaya ndoda kutaura futi ndeyekuti even muchechi macho momo mune ma-young couples because I believe kana vanhu hazviro kuti vanhu havanetsana ma-marriages nekuti tanzwa bishop achitaura kuti kana mukadzi wako aitawo upombo woita sei divorce ako nezvangu wachedza kuexplain hapana ndiri kuti saka ivowo elder ava kana muchechi ma-young couples handika vanovaudzwa kuti chi ndopo achaudza here kumurume kuti shamwari usanetswa iwe tora mumwe vadiwa tarendoime kuti saka ndinoda kubvunza kuti saka muchechi macho imomomo ndeipi teaching iri kupiwa naelder maringe nemarriage nekuti mavhesi ese avhurwa nemunhu wamwari tamanzwa kuti zviri kunzi aiwaka God hates divorce especially kana tiri kumachechi pera kana uri kuchechi unonyatsofila vanhu vakawanda vanoenda kuchechi mabarika mashoma though barika ririko we know kuti ririko but kana tiri kuchechi vanhu vashoma vane barika unenge uchingoziva kuti ndina nhengi wangu but zvamufundisi ndazvitadza ende iro shoko ramwari kuti tiri tsamba dzinoverengwa zvireva zvokuti upenyu hwaelder akakundai upenyu hwekuti mwana wesangano anenge achihukopa saka ino zvandiri kuti inini vachadzidzisa sei vana vesangano ipapa pakundai hapana chavanenge vakudzidzisa kuti vana vesangano ende tichidzoka kunyaya yedu isusuwo madzimai ini ndoti iwe unongochinzwa sei uchirwadzisa because kuna munhu akuenda pafacebook varwadziwa zvavo maiguru ava varwadziwa zvavo but ivo ngavatarise kumashure kwavakabva. Alright, pane comment yauya panapa hanzi naJuliet Akaruva morning watching from Cape Town mamuka sei kuri sei kukapa shamwari sei weather ikoko Rachel T Zvidza hanzi ende futi vakuru ku elder imomo vatori neera futi cause vanosiya munhu akadaro achilidha vanhu sei ndozvataurwa nabishop vataura pana vakati aifanwa kunga afaiwa handizive kune machechi akasiyana siyana anoita zvekuti munhu aiswa pasi peshamo asi ndinoda kumbobvunzawo pusi pane nyaya ndombonzwa kunzi kumachechi uku kana mutungamiri ane mari ane kamari kainako hanzi ayeye ine ndinoda kuona sekuti apa panenge pashanda kuti elder vane influence muchechi umu vane mari vachiripo because pavakazototora even wechi2 chaichai hadai vakatobva pachigaro but influence iyo yaukutaura kuti maybe vane mari ndo iri kutaura pana elder saka ivo vanobva chero ndo vane voice I think muchechi mavo kuti hapana anotondibvisa panapa vanenge vane because ndakambonzwa nyaya yekuti because kumachechi kune front row pane front row rekuti rinenge chingoti ivavo hanzi ndo vanowanzosvika chechi tangana chera vanosvika kuma 10:45 vanenge chingoti hello everybody so vanenge vane mari dzavo saka ndo imwe nyaya yatira kufunga kuti because pamukadzi wechipiri ende niniwo ndine mubvunzi to our viewers and to you Kundai kuti akaofficiata Saturday ndiani tomboti muchato wa Saturday kwa maroro acho akablessa because I'm sure ikupairo panorora iwo eldava pane mafundisi akauya muchechi momo akanoblessa kurora uku ndiani. I want to believe Bella kuti I think ma elders emuchechi momo futi pane varikutozvisapota ende tiri kuziva kuti amaiguru ava vakatosiyiwa here kana kuti zvakangonzi mukadzi wangu ini ndakuda mumwe wechi2 vachiri in picture here kana kuti havasisi. Alright, ndofunga tichiona tsamba yavo maiguru vataura kuti akatanga chinoita cohabiting akatanga anogara neyo kana kuti akatanga kungogara vese ava mukadzi number 4 sisi Deko let's just put it that way vakatanga kugara vese ndokuzonororana avanga vatosiyiwa saka ndiri kuti masundays acho iwayo ava vachimbogara uku vachitoya kuchechi
munoti chiwo comment section kuti saka indiri kuti ipapo because kuzona munhu nyaya yabuda because ukaverenga statement yemukadzi yarodza kuti anzi ndine vanhu vakaona nemubvunzo which means vanhu vanga vachitotanga kutobvunza kuti imi akarora weekend ino angasina here amaingana a month ago andika pane comment iri panapa kuInstagram as well and this is why ndikitana 100 this is why zvichinzi tangai mazivana nekuita meet each other's family members plus marital counseling musati mazivana kwete zvokurorana feja now you're finding out things about him wave mumarriage now wona watove divorce just like that. I'm sure this person arikwedza kutaura kuti kana wife number 3 akaziva kuti kwangu angatomboti haasi kuziva but anzwa pepe the mwambo pacomment kuti aiziva but let's take kuti anga asingazive uyu ari kuti aifanirwawo kuti anga ambonyatsoita background check tiri papo kundai vanhu vemazuva ano havasi kuita background check. No. Havasi kuita background check. What do you have to say about that? I think chakuita kuti vanhu vasaite background check pelandi chekudai tiri kungomhanya kuda zvinhu. If I am to say kuti maybe mari kana munhu angori nemari that's important kwatiri zvekuzoti akazobva kupi akabva nekupi anogara kupi hatozozvona kumberi haizvozvona kumberi at the moment kana bhegi riripo chete ngatifambei especially ukazotonzi mai mudhikoni aiwa unenge wane taitoka saka zvekuzoti hanzi akazengaina vamwe vakadzi I don't think kuti ndotombozviteerera unotombozviteerera ndizvozvo chaizvo but inini kundai ndinobhelievha kuti machechi especially mapentecostal churches handizivi mamwe machurches pane ipai panonzi munhu unotanga waenda kunotaura nyaya kuvakuru vechechi oti nini ndiri kuda kusister kundai mogaswa mhanzi masofa iri handizive kugaswa masofa and everything pachionekwa saka inini ndiri kutaura kuti elders vakasepasa zvese izvozvo because ndo imwe nyaya yekuitika kuti ndosaka nditi vakuru vechechi vaizviitira kuti musemuchechi imomo mukata zvekutamba mugodana nemukomana wekeyboard muri 1 muri 5 iye ari 1 ndosaka painzi aiwa taurawo zvobva kazvazikanonzi kundai naJulius vari kuita sei vari kudanana asiwo vanhu mazuva ano havachadi kuenda nenzira idzodzo vakungotorana kunzoko ndeapi matambudziko anozosanganikwa nawo kundai nemiwo maviewers edu ekungotorana pachifeja apa pakutorana pachifeja akamepela ndopekuti unogona kutora munhu usingazive background yake kuti munhu akaita sei akambenga akaroora here ane vana here chii chakamboita kuti arambane nemukadzi kana anga ine mukadzi chii chakaita kuti varambane zvese izvozvo unofanira kuzvitsvaga handiti ndichakanakira kutanga wamboendawo kana muri muchechi mutanga mamboendawo kune maelders vanotokudza kuti munhu uyu maybe wewo wakazotanga kunamata iye ndiye akakutangira vanokudza kuti munhu yakamira so munhu wekuti anoteerera anosevha mwari anoita sei anoita maduties aya muchechi then iwewo kana uchinge wagutsikana kuti it's fine brother ndakudai hatiitei zvakadai but mazuva ano handizive maybe zvinosiyana nemachechi here kuti vamwe havana that process yekuenda nekuvakuru vechechi vamwe havadi because chimwe chinoita kuti vanhu vasade nyaya yekuti unogona kuenda kumasofa kuya obva wasvika inini ndeichitovada brother ava zvekutodaro obva wasvika kuya zvozvanzi mufeso wako uya haito apa iwo uri kutoda hatowazvona so unokwanisa kuavoida kutoenda ikoko because handisi kuda kunzwa chokwadi but at the end unozongoona kuti asika inini ndobva ndadzoka inini ndida kuziva kuti saka muchechi umu sister kundai vasati vawanikwa nabrother Julius vasati vawana vakaenda kuna elder vachitora nyaya elder vanongoti haiwe tora munhu wako mugare ndozvandiri kutaura kuti as much as vanhu vemachechi havo vakada kuti tiri vanhu venyama kana kuti mufundisi pane zvimwe zvinhu zvekuti kana wada zvekunamata kana wada kuda kupinda maoffices enyaya dzekunamata you cannot just live recklessly andika because pamwe pacho ona zvakuitika pakutoita kakushoresa chechi chaiyo because vanhu vanenge vakuda zvinoshoresa vanhu vanenge vada kuziva kuti saka kuchechi kwacho pawakamusiya achisiya kusvika nhasi atozorora havasi kuzviona here kuti
there's something wrong about it. Rambai muchisenda ma-comments enyu, rambai muchiona ndo nyaya tinayo nhasi. Tirakuda kuenda pane nyaya yedu yechipiri. Imimiwo pane nyaya iyoyi rambai muchisenda ma-comments enyu tirambe tichitaura nezvayo. Takuenda pane nyaya yedu yaMadam Boss. Madam Boss. Madam Boss, first of all, I want to say congratulations, Madam Boss. Nekutombo invite kwa. Chokuti une award, awuna award. Inini ndoda kumbotanga nda congratulate Madam Boss kutongo invite kwa because vanhu vakawanda chayo. I think tatenda kune vanhu tiri 2. Wakambenda kumanama awards. Inasana mbokuenda. But you know pane nyaya yedu ndeyekuti ndachiona, I was reading about Vakadzi and Tyler, South Africa and everything. I was seeing with South Africans, you know, the way they're celebrating. Do you know what Vakadzi pane podcast yakabuda achiti I had to borrow money to go kuma BET awards. Ma awards anoitwa kunze kwenyika ikoko kumsoro ikoko kanti. She was saying kuti ndakato borrowa mari. And you know, handina kumboona ma-comments ekuti vanhu vari kumuti wakaita pressure wakaborowere mari and Vakadzi actually has got an award. She won an award. So as Tyler won an award. But I'm seeing how the South Africans are celebrating a fellow South African. Then you come here in Zimbabwe, akomana chingwe chisina kutaurwa nemaZimbabweans about kuenda kwa Madam Boss kuma BET awards. You know, I'm seeing a lot of negativity-ness. Exactly. What do you have to say? Because maZimbabweans akomana we are bitter. Yes, viewers, are we that bitter? Shokushuka pakuti mamwe comments andanga ndichiverenga soka. Inini I want your comment kuti why are we like that as Zimbabweans? Yeah. Pela, I think nyaya iri kuitika pana Madam Boss. Ini ndichifamba wangu ma-streets social media. Yes. People were celebrating na Madam Boss. I think the problem yakazotangira pakuti vadzoka zvikanzi vari kuitirwa welcome back party or something and mari dzanyorwa ipapo imari refu atiende isusu ikoko hatiafode but then vanhu vakutanga kuti hamusi makuzvinyanya here mungabva mati she's our treasure, she has represented us as Zimbabwe. I think makuzvinyanya. But I think inini ndrofunga kuti kuzvinyanya kwacho inyaya maybe yekuti Madam Boss havana wina award here. She was just a guest. She was a VIP guest actually. Whatever. Yeah. VIP or VIP, she was a guest. Whatever. She was a guest. I think ndo paita problem nemazimba ipapo kuti ati representa papi. Inini hangu kunda unoziva here kuti let's just give an example. Pane mhuri dzakatengesa mombe kuti munhu aende kuuniversity. Pane mhuri yekuti mari yekuti munhu aende kuuniversity imari yekunzi akangonzivhura mudraw utore 2000. So saka munogona kuti imimi mukaona mhuri yaiya inenge yakatengesa mombe kuti munhu aende kuHarare kunodzidza kana paMSU kana papi, mukavaona imimi munovhura mudraw muchitora 2000, munogona kuona sekuti idrama. So I think kana uchiziva background yaMadam Boss, she came kunhu kwakasara, you know. Saka for her actually kunzi she's rubbing shoulders. I just show my pictures again. She rubbed shoulders with Will Smith. Will Smith, I might die without meeting Will Smith. Asha, you know, Susuma 2K, Nesusuma Millennium. Asha, you know, Asha is, you know, Asha is Asha. She met Anna Chloe, Anani, a lot of people. And even the fact that even Miss Shally, you know, Miss Shally is a brand. And Miss Shally is a brand, and the fact in of course kune vamwe and it's not making sense, but at the end of the day you see kuti it didn't need us kuti tizvikrashe. If you couldn't afford kuenda ku welcome party,
ini ndiri kuti tatova neculture ezimbabweans tatova neculture ezimbabweans kungoshora. Do you know kuti right now umwe munhu sometimes I read comments actually about whenever I present. You know, I read a funny comment and, you know, someone doesn't even know me that much and that person had a lot of things to say about me. So, ndikuona kuti, inini yangu nyangu ndeye kuti, I think as Zimbabweans we're supposed just to celebrate. And say you did us proud. Exactly. Madam Boss, you did us proud. Because even Chloe, Antigana Chloe Matuke, they actors open Zimbabwe. Zimbabwe and ndofunga isusu unozi do you know kuti vanhu vakawanda kunze kwanokufunga kuti kuno kuAfrica tinongo dressa zvimwe zveshe but look at how she was dressed and I like the way she was. Look at the dress. What do you have to say about the dress? Unozi I saw the other video wearing a blue dress rangaina rori ne nefnenge African print yedu isusu and achizobvunzwa I don't know pavanga vari achibvunzwa I'm Chaira Chikosho from Zimbabwe, you know. I felt proud. Yeah, exactly. So I think it's something that we have to celebrate as Zimbabweans. We don't have to hate. Yeah, guys, what I'm just saying to you, Gutamanaka, ruvengo rwatinaro pane pakambe manakamotaura kuti why is it kuti takutocelebrate Zimbabweans celebrate downfall. Ndaiona, let me give an example. Our warriors vanga vakaenda kuKosava and everything, they started well. Do you know kuti vana never made noise about they're playing so well. Kenya, I'm sure it's Kenya. People started saying, you see what you know what demotivator. You know? Mwana chaiye. Do you know what mwana kombero maoko para kanzi kashitamba so kanzi. Yes, so tamba kano go feedira. So I'm sure kuti and one fungiza pa nyebora yoyo. I saw one comment vanhu vari musi wakawina. I think wakatamba ne Zambia. Exactly. Then they won 2-0. Unoziva kuti mucomment section vanonga kuti vanonga kutaura zvejezi ravakapfeka ndiani akasona jezi iri jezi rakashata iri instead yekuti vanhu vaconcentrate newin iripo vakutarisa zvejezi vakutarisa zvekuti kipa wacho azodi kumbocelebrate izvozvo win iripo iyoyo vamirira kuti tizodyiwa futi then they will start talking. Yeah, so that's us Zimbabweans. That's what we're saying, our viewers. Nemuvatariri vedu ngatimbobvisai ruvengo. Tanyanya mazimbabweans vana vevhu tanyanya kuva neruvengo unomakireko mumwe wako mose kuti Zimbabwe tinotorwawo kuti pamusoro apa but isusu within ourselves we fight so much and unoisa effort kuti tidegrade. Again pane something that I've learned again panyaya Madam Boss. Mofu murume wa Madam Boss. He's a good husband. Ini nangu that man or that husband I need too. a mofu for myself. Ana kundai I need a mofu. Ana mofu murikwe eroko. Comment section ana mofu kundai uchaga mofu. One thing I liked kundai is mofu vakatora munhu wao kumapiripiti. But vamupa mukana nasi. She's representing Zimbabwe. So inini nyangu iri pakuti I don't know. Vanhu vechikadzi vakawanda havasi kupiwa mukana. Mukana unotangira pakuti mumba nemurume wake. The first person to support iwewe kana mukadzi wakana kuti murume wako. So I want to understand from you kuti what do you have to say about support ya mhofu kuna Madam Boss? Mhofu ka murume pane vamwe varume because zvavari kuita hazviitwe. That's why uchizona vanhu vakawanda vachivati vakadyiswa because but I think he's right kusapota mukadzi wake ona pavasvitswa nhasi. Vanhu vakawanda vanenge vachikomenda zvavo but vanenge vachitovachiva and vanhu vese every woman anotodawo murume anenge mhofu because ukashaya support kubva kumba dai Madam Boss vasiri panapa. Mhofu vakangoti no handitombodi zvesocial media dai vasiri panapa but vakakwanisa kuvarega kuti no, be yourself. Go out there, do what you want. Ndakaona imwe picture ndo vakaposta vangoinani is it Will Smith here bubva I think vakakiswa pa Madam Boss. Madam Boss
mhofu ndo vakatonoposta because he knew kuti vanhu vachatanga kuita sei kuti mukadzi wemunhu anobva adanzwa mukadzi of which kana muri kunzvimbo dzakaita dzedzaka inhumbe here ukanzwa kuiswa noti wapiwa hagi uri mukadzi wemunhu wobva wamitiswa here guys. Exactly. So yeah, a round of applause for Mofu tikukuombererai maoko kuti aiwa because now I kind of feel like vakadzi vakawanda vane potential. Exactly. Vane potential but munhu unotanga kutoudzwa uchitori mumba kuti handina zvakadaro. And sometimes varume it's not like vanenge vasingadi kundai. Hama chaidzo. Ndodzimwe dzechipusha. Hama chaidzo unoziva kuti umwe munhu hanzvadzi yake chainogona kutanga kuti musikana wako vakadzi vatsvuku. You know, Mahuraya. Mahuraya. You know, Madam Boss has been labeled that. Madam Boss vaka labeled that name yoyo for a long time. And I remember Madam Boss vachangotanga. I think family pane vamwe the part of the family yekwana mofu vaisafarira zvaitwa naTaira. But mofu vakachuza kuisa zvimiti munzeve vakati no, we are doing this. So vadiwa vatari ndo zvatiri kutaura kuti akomana sometimes angava murume wako chai andika musapote support mazuva ano ndikufarira hau I'm seeing artist edu ava vavechidiki vari kuuya vana Saint Flo vana Bazooka vana Enzo Aishal. You know, I follow their wives vakadzi vacho they are supporting their husbands. You know, though pane nyaya yekuti vachinzi anozoita even if you look at yanzani Kimberly waHoliten supports post nezvechi anototanga kutoposta ndiye inonzi show yani. So I mean what I was trying to say is ngati supportane guys, support your partner. Aikunoti yondo bozi wakatotanga kutoti kune murume wako ndochi ichocho muda kuimba chi anoluza hope anti iwo katone mukadzi wako watanga ndozvechihure ichocho kuda kutsvaga varume zvatodhakwa. So ndonyaya tiri kutaura kuti let's support each other. Once again tida kusvika edu patida kuvhara chirongwa chedu. Do you have anything that you want to say pertaining masitodzi atanga tinawo nhasi? aiwa tataura zvese pela. I think ndizvozvo varume especially kana uri leader kana uchiri kuda zvemujolo zvekuda kutesta zvese ka adzoka tigare mabhenji tese tingofanana so that vamwewo vari kukura macouples echidiki vanowanawo chekudzidza kubva kuma-leaders avo. Tiri panyaya yaMadam Boss. Guys, let's not hate. Let's celebrate with Madam Boss. Vanokwanisa kuenda kuGavanzi, it's tomorrow, right? Yes. Let's go and celebrate with her. Thank you so much. And kundai wananga ndinaye nhasi muchirongwa chedu ichocho Ngatidzifambireyi. What I just want to say is kana wada kufamba muzvinhu zvaMwari chimira pachokwadi nekuti shoko raMwari rinoti tiri tsamba dzinoverengwa. Saka iwowo kana urimo muchechi ungava uri president worship leader chai ungava uri ani ungava uchisevha uri asha kana wada zvekunamata chiziva kuti watiwo tsamba inoverengwa. Saka mararamiro ako iwewe anotoverengwa. Zviri kuti vanhu havasi kutotadzawo kubati tinongokasika kuona nekuti tinogara tichikora pamberi tinokuverenga uri tsamba. Saka ngatingoti kana tachuza izvozvo ngatite kana tisati taita zvekunamata aiwa ngatiendedu kumbanje kuti tazvatenge tichiita. And then about Madam Boss again, as SlyMedia TV, we just want to say we're happy for you and tukufara you represented us. Congratulations on the fact that you rubbed shoulders with the people that almost everyone would wish. In Inangu, I love Bad Boys. You know, movies Bad Boys. And if I am ever going to get a chance, dear Lord, I would want to meet Will Smith. So, tinongoti kuna Madam Boss, mangwana kundai. Ini ndiri kuenda ndokubhadhara. Let's go. Thank so that is so what much. zvedu kuti zvatanga tichitaura ndosatichaita. Again, I just want to read one comment yaiswa nemumwe danga chona panapa Francis Bowren about nyaya yatataura tichipendera hedu. As na Francis Bowren, I think nyaya iyi inekakunyepa nokuti hazviitike muzayo. Fine, inemaidzo tsvakai anopinda church akudze how such issues are dealt with decisively. There are disciplinary committees at regional, district and provincial, national and international. So such issues that affect the church
decisively dealt with. So amai avo kana vaive neissue yavo vaifanirwa kutaura ikoko, wataura yemasofa kana isina kuitwa plus kurora pachena, o kana paita ane nhumbu haachati muzayoja zayoja nemachaidzo. That's why I said get info on how marriage, weddings and disciplinary issues are done. Saka in nutshell nyaya iyo ndiye nhema doshichitika mukugarisana. Thank you so much Francis Bauer and yeah, exactly zvinowanika, and I like the way you explain nayo kuzopedza kuti aiwa zvinoitika. Thank you so much Francis. We'll try by all means sezva tinoita pano Sly Media TV tinofambira nyaya dzacho. We'll try to actually sit down, if it means to bring someone from those churches to come and talk to us about this nyaya tigodzifambira. But anyhow, thank you so much for watching. Taona kuti manga muchiona chirongwa chedu nasanga chinakidza aine vanodzinya dzemujolo nyaya dzemujolo vanodzida. So I just want to thank mumwe wedu watanga tinaye muno mustudio mamusingamone behind the scenes atiunzira chirongwa anonzi Julius Patson, mukomana anga achitefenyura nhasi achitiunzira chirongwa ichocho. So kunemi maviewers edu, I just want to say don't forget to like and follow and subscribe, and tell mumwe wako, tell a friend to tell a friend about Sly Media TV, station inokunzira mutakunanja. Uye zvakare kana kukaitwa stories kwamuri ikoko muchida kuti inini Sokostina ndike ndiripo ndinosvika, muchida kuti kundai asvike anosvika. So thank you so much for watching. Until we meet next time, sarai zvakanaka. Thank you so much. Bye bye. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen.